Takabatwa patimba. Polisi yakatisvikira takagara mugadheni. Tichida kutanga program yedu. Polisi mva yatisvikira mva yatikandira matiega stream mukati. So tikatizira vamwe vakasara matimba. Vamwe tikatizira ku next house. Then tatizira ikoko. Polisi yakatibata. Tiri ku next ikoko tikarohwa. Tikaendeswa ku central. Taendeswa ku central tanga takakwara. Tisi vamwe taisatogona kufamba like inini ndaitonetsekana nekufema. Nokuti vakanditsika nemajombo. So takagara ku central kuya takatota. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nanamazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akata kunge iwewe ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, turn subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nenyaya yekuita sei yekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, panapa ndangoya neka short interview kuti muone muzvinzwire utsinye hunoitwa neZanu PF, utsinye hunoitwa nemapurisa eZanu PF, utsinye hunoitwa nemagadhijeri eZanu PF, nemararamiro ari kuita vanhu vakasungwa vachiedza kuti iwewe neni ramangwana redu ringe rakajeka. Ndine interview yandawana pa Citizen Voice network. Kana mda kuzonoona munozonoona the full clip ipapo, but panapa ndichangoplaya just a few minutes mozvionera. Nicole Chabata, one of maavondeo 63 vakasungwa naSenator Timba mawani. Mwana wataranzi takatsikwa nejombo tikarohwa tairara takatota. Zvinhu zvinopisa tsitsi, but iwewe kana uri kwauri ikoko uchibaya keyboard yako yepa iPhone unozoona ngo wakapenga, unozoona ngo untouchable, uchimva wati pamberi, uchimva wati 2030 vachange vachipo. Mawani ndisingatambise nguva, rega ndipinde muvideo muzvionere. But ndisandapinda muvideo iri ndinongoti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo handitika. Right, ndine mashoko futi ari kubva kuna Owen ari kutaura iye kuti izvoni registration yemakambani muSouth Africa yanyore. Wapedza kudaro tuvada kuvhurira bank account reFNB. Zvanyore, zvinongodiwa ipassport yako chete. Saka bata Owen panamba idzo dziri pascreen idzo, wotaura kuti ndabva nekuna DJ Holly, vari kutaura kuti iwewe ndio munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje handitika, anokusota same time ipapo. Right, rega tinzwe kuti zvakanyatsofamba sei panyaya yaNicole, vakabatwa sei uye vaigara sei kuchitokisi. Mawana. Make sure you hit the subscribe button and the Takabatwa patimba. Polisi yakatisvikira takagara mugadheni. Tichida kutanga program yedu. Polisi mva yatisvikira mva yatikandira matiega stream mukati. So tikatizira vamwe vakasara matimba. Vamwe tikatizira ku next house. Then tatizira ikoko. Polisi yakatibata. Tiri ku next ikoko tikarohwa. Tikaendeswa ku central. Taendeswa ku central tanga takakwara. Tisi vamwe taisatogona kufamba like inini ndaitonetsekana nekufema. Nokuti vakanditsika nemajombo. So takagara ku central kuya takatota. But imagine guys, kuti mwana uyu airi form 4 uyu. Form 4 mwana haana pfuti,
haana chaanacho, vanosvikomutsika-tsika nemajombo. Utsinye hwakaita seihwohwo, mwana mudiki iyeyoyo ari kutodawo shanduko kuti zvinhu zviitewo nani, kuti paanopedzawo chikoro aendawo kuyunivhesiti anowanawo basa. She is fighting for change. Momutsika-tsika nemajombo. Zvakangooma zvo. Tairara takatota everything. Takatota kuti tipiwe hembe, vakaramba kuti tiwegirewo hembe dzimwe tichinje. So takagara ikoko kwausingamboite usiku hwese taumborara, chingorumwa chidii. Mairumwa nechi? Nitsikidzi. Tati nemaronda maoko ese zvekurumwa netsikidzi. Chibva tazoenda kukoti Tuesday. Taenda kukoti tanzi tidzoke mangwana, saka like takarimandwa tanzi modzoka mangwana, saka tichakwanisawo chikurubi. Chikurubi ndokwanguri wese kwausingagarike. Takatongosvika first day rachina tichisvika, magamuchiro atakaitwa, matambiro atakaitwa asimbori right, like vanongogara vachingotuka vanhu usina chawatadza, unenge uchingotukwa pasina kana chawaita, tichingotukwa and zvasimbori right. Magadhi racho vaiti chii? vanenge vachingotuka zvakawanda, havanotuka zvakawandisa. Vanotukirira? Havanotukirira singaite, vanotukirira. Saka kuchikurubi kumaigara sei? Right. Kuchikurubi taigara like kungoriwo nezvimba zvinongogara vanhu, masales. Vanhu masales but mazimba like atongogara, taigara takawandisa, taitira about 70 something muone cell imomo. Ndoma taigara kuti hamutomboite lokozi toilet yenyu inenge iri apa penyu muchiona. Ndopamune muri munhu akati kupinda mutoilet iwe uchitodyawo asina nabasa. Kozi yana achida kupinda mutoilet iwe unenge uchidyawo ameno ndezvekwako. Saka unochitomuona achibatsira iwe uchidya? Iwe uchidya, ya unochitomuona akagara. Saka amana muri kunzwa here zviri kutsanangurwa nemwana uyu, mashoko ari kutaurwa nemwana uyu. Kutanzi taigara tiri 70. Imagine mimba dheni penyu muri 4-5, but munototi umwe neumwe ane rumu yake, kana kuti munotomarana kuti mugare mese panguva imwe chete, kana kuti mupinde mu1 room muite chinhu 1 panguva imwe chete. Imagine umwe akapinda mutoyers, unotopinda uchidira air freshener kana kuti unomira 5 minutes. But now vanhu 70 vari mu1 room. Toilet iripo apa, haina door. Umwe achidya apa, umwe achiseta apa. Ndo life iri kuraramwa muZimbabwe prison zvamanje manje. Ndo zviri kuitika mumajeri zvamanje manje. Ende mwana uyu haana kuuraya munhu, haana kumboponda munhu, haana kubira munhu. Nda kuti mupanzwisise ipapo. Haana mhosva. Chaakangoenda kuti rega ndinopembererawo gungano nevamwewo vangu. It's a right to support whoever she wants to support. It's a right to attend. Ende vanhu ava vaive private property. Pakashata. Saka ndikuda kuti iwewe usati watanga kutukirira, usati watanga kushora vanhu ava, tanga wambofunga, wadzamisa pfungwa what she went through. Memory yayo iyoyo, images idzodzo hadzife dzakabuda mupfungwa dzake mwana uyo. It's going to take a long time. Kutsikwa kwakaitwa achikachidzwa nematear gas, kurara akatota, kugara kwaaita mujeri. Aumanaka, zvimwe zvinhu ngatisangoitai, ngatifungei first, tozoti edu pamberi kana kuti 2030 anenge achipo, tamboshandisa pfungwa first. Life yacho yasingaiti. Memuchiti kana mudaenda kukoti, lese kuti mune koti mangwana, munotomuka na 3 am kuti muwane kugeza kozi mune makawandisa. Kuti muwane kugeza kozi munozovhurwa na 6. But ukasatomuka kuma 3 kuti uwane kubata kiu rekuti uzogeza,
unotoenda koti wakadaro wodzoka koti manheru, madzoka manheru wakutongosvika nekuvhariwa futi. Museu machona munonzi mugeserwe manheru kosi matoilets achona haachanatsoflasha zveright, saka mvura inozara zvoti mamwe mazuva yaitogona kutoyerera zvoti yaitoyerera mese mablankets menyu mamune makagara imomo yotoyerera mvura ine ichibva mutoilet memwe. Right, ndazombotaura kuti kune vachazoda kuona the full interview endai munoona paplatform yakanzi Citizens Voice Network, ndo pane the full interview, but panapa ndangoya nekachidimbo kuti ndokuratidzei kuti avo vanhu vamunoti vatungamiriri venyu avo, vamunoti vene venyu avo, vamunosimbisa, vamunovhotera, it's your choice, andirambe pandangoni ndokuratidzeiwo the other side, kuti mwana mudiki uyu akapindana netsekwende dzakadaro, iwewo kungotsikwa mubhazi unopopota unotaura chigunwe changu chazvimba. Imagine aitsikwa nejombo. And I know mapurisa epazimba ari rafu imwe isingatomboite. Anoita kunge anotambira mari yakawandisisa, anoita kunge anotambira mari inoshamisira, but at the end of the day havana kana mari yavanotambira inoshamisira. Mwana yeye aitoedzawo kutorwirawo kuti mapurisawo, macivil servants atambirewo zvakanaka, agarewo zvakanaka, nyika inake, but voita rafu. Anyway, zviriko ndo yacho. Ngatisakanganwe Owen ari kuvhura ma-FNB accounts, ari kuregister ma-companies, ari kuita yese, mubate ipapo anokubatsirai handitika. Saka batai namba dziri pascreen idzo, woregisterwa company, wovhurwa FNB account. Kune vaya vanoti hanzi anozoblokwa at any time, aiwa bhengi rikarequesta kuti chimboti papassport yako, senda chete passport, zvatoita sei zvatopera, haufa wakablokerwa. Ndakatombokutaurira kuti inini nditoriwo naro business card iro riri, gold card rangu iri randotoshandisa. Let me show you here. Iri randinaro iri mukanyatsotarisa apa, rakatonyorwa 0.5 creative studios, iro ndo randotoshandisa. Ndakatosotwawo nevakomana and harisati ravharwa, rinotoshanda handitika. So ndonyanga tikufamba naizvo manje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, kuti it's bye for now. Ngasangane muvidhio rinotera.